Watuiza zvikari pano pahadzirari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzirari 263 kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe maupdates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vabatsirikana nekuona this video vanova vachibatsirikana nekuona video rineri. Sedzoka munozviita muri yeZimbabwe maupdates epanapa tinoyanawo takamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane nyaya dzakati wandei pasame video kuti muwane maupdates akati wandei pasame video nekuti tinowanzosangana nechallenge yekuti vamwe vanogona kunge vakaona first update but reach 2 vasina kuriona ndosaka tichizomaisa ari 2 kana chimuti wakachibata taura kuti hatirari chimuti takachibata kuti G more updates ndinobva ndafarawo ndobva ndakasika kutsvaga manews updates achiona ezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. First update ividhiyo raPresident Mnangagwa apo pavataura pamusoro paWicknell Chivhayo. Vakabvunzwa pamusoro paWicknell Chivhayo vakataura kuti inini handipe Wicknell Chivhayo mari ende anozvishandira ega. Kune wese anoti akabirwa naWicknell Chivhayo ndaanoripota kumapurisa ende ngaamusungise kana wakabirwa mari naWicknell Chivhayo. Nekuti hanzi tinoona vazhinjika vanobuda pamastreets esocial media vachiti Wicknell Chivhayo imbavha sikanzi wesi akabirwa ngaanoripota kumapurisa. Vadika ndokumbura kuti zvalofuka comment section pamusoro pevideo randa kusiya mchiona wapedza kuona video usaskipe this video pane chimwe futi chiri kupisa ndatione this video. There's a lot of speculation around zvese zvaanenge achiita. Vamwe vanenge vachiti ifront yapresident front yes ndimuri kuvatuma my front so this I see it abundantly. I don't see. So this issue has been very topical in our community. Okay. Issue yekuti zvinzi mari yashaniwa nepi vamwe vachiti no imari ndipresident vanenge vamutuma so tada kunzwa muri explain yourself vanomutuma kudini zvari kuita zvese izvo achingopa vanhu mota nekupa vanhu undienda mba mari yacho ndayaona no. So find out first where you think I get the money to give you, to give people, rather than wasting my time about somebody using his money. So you can't bother me about somebody who is philanthropic. Yonanga achiba kuda taituma mapurisa kana kuna sata vanenge abigwa please report. Next update ividhiyo rameya wemuno muHarare. Meya uyuyu akanyepa kana tichiti manyepo akatonyepa neaddress yepamba pake. Pane video rakabuda masisi social media chinzi ko apa pawaiti ndo pamba pako zvapasina imba wani iground zvikanzi no ndakafonirwa nemukadzi ari kumba akandipa address iyoyo. Aitoudza vakuruwo vanoona nezvemutemo. So pavidhio randa kuisira iriri aibvunzwa mubvunzo da kuti muzvionere mega kwasi kuwedzeredza kana kutapudza. So vanhu masitreets social media zvavari kubvunza vari kubuda vachiti nezvakaitwa nameya uyuyu why ari kuramba ari meya kana achinyepa neaddress yepamba ende maizomuwanira kupi dai pakavhurwa hombe. Vadikani ndokumbura kuti jaji nyaya iyi sezvairi mucomment section topoti iwewe ndiwo wanzi uri kujaja nyaya iyi unoitonga sei. You have been found guilty of having contravened section 13 of the Commissions of Inquiry Act, chapter 1007, in that you gave evidence which you knew that was false or did not believe it to be true. In assessing a suitable sentence, the Commission will take into account what you have submitted in mitigation, namely that you are a family man and you are a lawyer of great repute and running your own practice. And that is in your favor. And further to that, it is clear that you, to a certain extent, other than what you sought to mislead the Commission on,
you gave your evidence in a very clear, concise manner and very helpful to the Commission. This might have come as a second thought after we had knee-jerked you somehow, but the truth to an extent has come out. But also in your favor is the fact that you are a mayor of this beautiful city of Harare, and you seem to be a lone wolf in the circumstances, in that those surrounding you have been found wanting or are failing to cooperate. And unfortunately, you have also found yourself, to a certain extent, being painted with the same brush. You are a man of means in that you possess certain immovable property, and also you are enriched with the currency of 800 zig. In addition thereto, you also are in possession of a cash amounting to $800. That is all I can find in your favor. But in aggravation, I find that you, as the father of the city, the citizens, ratepayers, and property owners of this place, they look upon you as the father of the city. The Commission will impose the following sentence on you: that you, Mr. Jacob Mafume, you are sentenced to pay a fine of $300 or 3 months imprisonment with labor, which is wholly suspended for 5 years, on condition that during that period you are not convicted of contravening Section 13 or 14 of the Commissioners of Inquiry Act, which upon conviction and sentence, you are sentenced to a period of imprisonment not exceeding $300 or 6 months or 3 months imprisonment. Do you understand the sentence? I'm indebted. Yes, fine. You understand the sentence? I understand the sentence. Right, fine. Okay.